pane mashoko atichangotambira kuno kudiaspora pano paSly Media ari mashoko ezviri kutaurwa mudiaspora mese nyaya yacho yatekeshera zvikuru sei svondo rineri. Pane kutsutsumwa kwakawanda zvikuru kuri kuitwa nevanhu vekuno kudiaspora vari kutiwo text message kana kuti WhatsApp inobva kumusha kana kuti rungave runhare. Hapana runhare runouya ruchibvunza kuti wakadii hako, vana vako vakadii kana kuti kubasa kwakadii. Message yekutanga, mutsaro wekutanga unenge uchingotaura kuti kunoko zvinhu zvaoma. Yechipiri inenge ichinzi Zimbabwe yaparara. Zvino vanhu vacho vari kuno kudiaspora vari kubvunzawo kuti kana Zimbabwe yacho yaparara wanyora text message iyoyo wakamira pai, uye kana zvakakuomera sei uchingowanikwa 24/7 uri paFacebook uchilike zvese zvatumirwa nevanhu vese, uyewo zvekare zviri kuonekwa kuti iwewo unogara uri online 24/7. Kusei mabundles ako asingapere ekuti iwewo unotadza kuenda paWhatsApp kana kuti paFacebook. Vari kutiwo kana zvichinge zvaitika izvi hanzi ukaramba wakanyarara vane vachifungudza kuti uchaita action paunenge wataura mashoko iwaya. Ukaramba wakanyarara manje vanoruka zano ravanoruka nderekuita sei rekunyepera kurwara, vokufonera kuti vokutumira text message voti fona kumushako hakuna kunaka, fona izvozvo. Iwe wobva wamhanya iwe uri kubasa kutoenda mutoilet unosvika wototanga kutofona, wobva wafona direct futi inotodhura. Foni yako ichingosvika inobva ranzi baba mukuru varwara, mirai mutaure nava vasi kunzwa zvakanaka. Iyo baba mukuru vacho nekuti rarukwa izanuka vanofanira kupretenda kuti munhu ari kudiaspora abva amhanya vanobva vati baba mukuru vave hazvino kuno kumusha hazvina kumira zvakanaka, ndarwara asi zvino ukaenda kuchipatara kwacho havacharape kana usina mari. Iwo munhu ari kudiaspora anobva apanika obva atoti mari yanga ainayo ipapo yanga ifanira kutobhadhara zvake zvinhu zvakawanda mabhiri ari kunoko, anobva atotora mari yobva atumira kumusha. Ichingosvika kumusha ikoko vanhu vaya vanobva vaswera zuva rese vakanyarara. Mangwana acho ari kudiaspora anobva afona, ndanga ndati ndinzwa kuti mafamba sei kuenda kwadokta nhasi, vaswera sei varwere, vanzi tafamba hedu zvakanaka, asi vachakangodaro. Chiri kunetsa ndechekuti taenda kwadokta zvikanzi kuri kudiwa mari iri kudiwa, kuri kudiwa $500 yematesti yekuti vaitwe matesti, uyewo zvekare zvanzizo pamusoro paizvozvo panozodiwa 275 yadokta wacho achazenge achivaona, uye pari kudiwa 250 yedrip. Uye achingonzwa izvozvo anobva amhanya kunokwereta mari kuitira kuti agonotumira mari kuchanotanzwa zvinhu hazvina kuita sei hazvina kumira zvakanaka. Chiregaone manje mari iya ichingosvika chete kumusha vanhu vanobva vati zii, wozofona futi zvekare hapana kana text message inouya kuti nhasi vafamba sei vaita sese. Uchingofona ikoko unozonzwa kuti makatoita zvakanaka, iye zvinezvi vakunzwa zviri nani, nhasi vatomboswera nekuonekwa kwavakaita nemapiritsi avakapuhwa aiwa zvinenge zviri nani. Right, uyozo vanhu vari kudiaspora manje vazozvibata manje. Saka nyaya iri kunetsa manje yekuti vanhu vari kudiaspora vakuzvidza kuti vanhu vakuruka zano vachida kukama havo mombe yavo iri kuCanada, iri kuUSA, kuSouth Africa kana kuti kuUK. Asi ivo manje vari kudiaspora vati izvoni nyaya yakuzoitika yezvino ndeyekuti wese atumira message achitaura kuti kuri kurwariwa, mutumirewo message yekuti endai kwaProfet Walter Magaya, uyewo zvekare nekwa Makandiwa. Hanzi izvo vari kushandira mahara, hapana mari iri kudiwa, ndo zvavataura izvo. Hakuna kuseka kunge nyaya yacho inosekesa. Chiri kudiwa izvo zvanzi izvo, musapote muchitaurira vanhu nyaya yanda kutaurira, enda ngotiwo muzive kuti ndo zvavari kuronga kuti chitsotsi chese chamunoita muchida mari ikoko kumusha chakuzikanwa, saka musazovataurira vanozoti ndinda vataurira. Zvavanozoronga kunoko handizokuudzai next time nekuti vanenge vaita se vanenge vakuziva kuti ndinoburitsa pachena, vanobva vatanga kundiwanda pese pandee ndasvika. Saka ndo nyaya yandango ndikokutipirai vari kumusha kuti ndo zviri kuitika kuno. Uyewo zvekare pekupedzisira ndechekuti imi hakuna kuti chese chamanzwa makungosheya makaita seko musingade kugara nechinhu mumwoyo naimi. Chese chawanzwa kokumbogarawo nacho mudundundu mako usingataurire vanhu zvakaita se siyana nazvo zvekusheya, siya usataurire vanhu zvandataura. Rega zvangu ndini.